mutungamiri wenyika yeZambia zvinatso kubuda pachena kuti this guy he doesn't even care, haane basa nevanhu vasina musoro, anoda kuti mukatarisa kuti adane makore mangani vanhu vachiziva kuti nyika yeZimbabwe kuda kuitwa summit, vanoona kuti anodecida achinocarry out an event isina kana importance hwanyanya kukosha, aubva asina bva zvake the Sadc summit. Sanapinde masvika buda nyongo muzora nhasi kutobva subscribe like turn on the bell icon. Makaactivist wenyika yeZambia anoburitsa nawo posta mutungamiri wavo onyora vachiti the president is this afternoon officiating at the groundbreaking ceremony at Kitumba mine in Central Province. Let's keep creating opportunities for our people, President, lifting our country up every step for the way. Panapa vari kuti aiwa zvitoro nani lift our country, tiuise employment opportunities pane kuno attenda aiwa events atoziva kuti ndeye vanhu vari corrupt. Toona kuti panapa ari kuya achiita this groundbreaking ceremony kukitumba mine, patiri kuona kuti maybe kana ari munhu akanga ari keen kana kuti aida kunoiatenda aigona kuireschedula, but toona kuti aiwa akaenda Hichilema anobva ati aiwa ndinotoenda zvangu zvinoita zvinhu zvinodiwa nevagari venyika yangu, pane kunofadza vanhu aiwa vasingafungi, vanhu vari corrupt, vanhu vari illegitimate. Tiri kuona izvi zvinhu zviri kuitika nyika yese yakatarisa, tinyatso kuona kuti aiwa nemamwe maleaders vari kunyatso kutoona. Chimbofungai imimi mega munyatso kuona kuti aiwa munhu aifanira kudeliver speech aiwa ari very eneighbor, ari niye very close, ane achinoita virtually zvake. Munyatso kutoziva kuti aizvezvi pamaleaders arimo muSADC block vari kutofunga zvizhinji, vanyatso kuona kuti apa muvhu ratikaita harisi riro. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, vana comment section medu, musango subscribe or like and turn on the bell icon.